kubatsira ivanhu aiwa rega ndipa ndosika saka tuti new curriculum chakanonoswa neizvozvo mukoma Oscar mufundisi anenge achiparidza akatarisa offering basket iye ane chipo chekuimba achekutamba bhora akasungiridzwa kuti no ingotara nezve areka no wana job asi tinogara muvanhu tinoswera nevanhu tichiona zvinhu zvinoitika Jesu aiparidza maparables an earthly story with an heavenly meaning Jesu kahwani patakanzwa kuna Isaiah vanonzi akapinda musinagoge ndobva avhurirwa kuna Isaiah ko pamwe pese akavhurirwa kunani